paka marondera shoko marondera chiri kuti tani icho kwadi muri ya Zimbabwe ndinotaura neshoko nezuguru rinosuwisa ndiri mukati mekutaura nyaya pamarondera pane nyaya yakaitika muri ya Zimbabwe yekuti mazuva razuro kune murandakadzi hanga achigara pamba pake nemurume wake ndokubva vete vana vaviri asi vari mukati mekugara kudaro mukadzi akazoramba achiti kumurume wake handichakwanisi kugara newe dzimwe dzenguva murume aitomboruhwa nemukadzi asi zvaitika vanhu vakatarisa zvichiitika mukati menzvimbo yemarondera parengi yemarondera mukadzi wandiri kutaura uyu akabva asiyana nemurume kudaro ndokugara ega iye ndokusagara nevana murume achibva aenda kwake asi zvakazoitika pamashure apa ndiko kuti mukadzi anga ane bhegi ndati anga ane mari anga ane shakoro anga ane mukumbuleza ane chinoratidza kuti uri murume pauri zvokuti kana une keshi unogona kungoti haiwa dhedha muna basa chikonzero ndaremerwa nebhegi rangu inzwa National FM zvakazoitika ndezvekuti mukadzi uyu mari yandiri kutaura hanga ari mumani chenja vai vanomira mabhengi epanze vari mukati mekuchenja mari vari vekuchingirisana mari yokuti kana uchida marungura kuenda ipo bhati pasiri pabhengi bari uchinopiwa mari yako chaiyo. Mukadzi uyu achichinja mari kudaro akangoti one day ari parenge pamarondera vanoziva pane vanoita tsivo iroro pamatoilets apo ndobva aenda kunotenga doro rerudzi rwemawaini riyeri ndobva atora bhaketi ndobva abvisa hembe pamarondera abvisa hembe kudaro ndobva angofuka Zambia ndokutanga kudira doro riya mubhaketi achigeza ipapo akazvifukidza achigeza mawaini aya achigeza ndobva abudisa bhanduru remari nerimwe mutauro maanoshedzera achiti mari yange iri $3,800 $US ndokutanga kupa vanhu achipa vanhu achitambidza vanhu vachitambira iye asina kupfeka akafuka akabvisa hembe dzake ndobva zvifukidza Zambia paipa vanhu apa vamwe vaitya vane chivindi vanechivindi chaikwa anapita zulu vanotora matora apedza kudaro vamwe vakati maitire munhu andasinge kunona akati munopinda mune chimwe chitoro chehombe akati vharai madhoo ndiri kutenga muno ndiri ndege nemari akazofukidza Zambia achifukidza kuti aiwa don't worry mimi ari kutenga muno ndini so anga kugara achita senge munhu anorwara kudaro but paigeza apa ane shoko raakataura rekuti ndine kwandakaenda mashoko achibuda nedzimwe hama dziri pedyo kwandakaenda kunotora mushonga kunonzi kwanhenge ndakachi kunotora nanhenge munhu mumwe wakataura zita rake izvezvi ari kurwara oti singe mnakurwa nenjere ari wechirume apedza kudaro Zimbabwe munhu anga kumboti akaita singe anorwara aitouya kubasa dzimwe dzenguva woita singe anorwara zvikaita singe zvamubata vanhu vomutora vonomusiya kumba akauya kubasa riraiti woita basa rake zvikaita singe zvamubata vanhu vonomutora vonomusiya kumba vanoziva kune vhidhiyo rakambosekureta mazuva apera aya yekumarondera kuti kune vakadzi vari kubuda vachiruma huku nemazino ndeumwe vamwe vanga aripa munaro here vhidhiyo iyi aiwa pana pandira kare kuti ngarichисena rakambobuda aripo panyaya iyi asi zvino zvakamboitika kupi kumashure evakadzi vakambobuda vachida sei vachiruma huku nemazino huku iyi yanga iri mhenyu yorumwa nemazino vane zvavaitawo ipapo ndeumwe wevamwe vanga vari ipapo so izvezvi anga achigara nevana vake vana vaenda kuchikoro achibva sara achibva mapoison mwana akabva kuchikoro ndiye akazosvika pamba achiona kuti mumba muri kunhuwa mushonga izvezvi uchisvika panzvimbo apati maybe 500 meters munenge makutotaka kugamuchirwa nechi nekunhuwa kwemushonga saka kutaura kwatiri kuita kuti polisi yatozitora munhu nhasi ari rakadaro atozitorwa nhasi nemapurisa achibva aendeswa saka kutaura kuno nzvimbo iyi ichori nemariro but mashoko ari kubuda akawanda haana kumira mushe chikonzero timu iri parakatanga rine nhamba yaro iko zvinozvi kwasara vatatu kana muchiti timu parakatanga rine nhamba vanga vari vangani vanga varipo 5 varipo 5 madzimai nevarume no pahuku ndopanga pane 5 pahuku pavanhu vairuma kuti vaidya huku vanga vari 5 varipo 5 madzimai mangani vanga varipo 5 madzimai chete vaiti so pa5 apa pasara vangani pasara vatatu ko vamwe 2 vari kupi vamwe 2 vakafa kusanganisira uya 5 izvezvi so akazosenda futi mameseji achibva ikoko achisendera vanhu vachiti veduwe mabasa erima pandakatadza pakwana ndiri kukumbira kuti vamwe muziye Mwari achisenda mameseji wese wanga ari namba mfoni make aimusendera meseji kuti pandakatadza ipapo panofunga
Zine zvandakaita no zvakwana. Saka ndiri kukumbira muti zirechi? Zivai Mwari. Baba Isabel, imimi mataura kuti mudzimai uyu paakatanga kuita unge ari kurasika njere akanotenga mawaini. Otenga doro kudaro, osvika obvisa hembe, oisa doro riya mubhaketi, ozvifugidza Zambia, otanga kugeza. Nguva iyo ndio aisiplasha mari ipapo. Achikanda mari. Ndipo paitaura mashoko ekuti takaenda kwaNhingi. Ipapo ndipo pakabuda mashoko ipapo. So zita raitaurwa raNhingi ndiani Nhingi uyu? Ritobuda ndera Godobori. Godobori anozikanwa. Mumarondera imo. Aiwa aso marondera. Anobva kuhwedza. Ndiye aibuda ipapo. Kuti takaenda kwaNhingi tora mushonga. Yes. Mushonga wei? Mushonga kuti vanhu vaite mari. Okay. Endene kwaipoda mashoko mbonzi kwakambotangwa kuchiendwa mune imwe nzvimbo yaGodobori ari kumacheke but aita singakazokurirwa simba naye akanga ari mukati menzvimbo yehwedza ndiko akazenge kwaendwa asi mungu wari pakutora panyaya yekuenda kwaGodobori apazi ripo pane vakadzi vekunoruma huku waakataura ipapo iwani anove munhurume wacho waakataura zvakare auti asingarurasika njei asi achiri mupenyu ya pakaipa munhu uyu akakomita suicide nesoro mutumbi watotorwa nhasi nemapolisa. Muri kufunga kuti ndizvo here zvakataura zvakakonzera kuti akomite suicide kana kuti anga akurwara? Apa tiri kutaura nhoroondo yezvakaitika kuti tizoziva kuti ndo zvakakonzeresa here, nokuti inini ndikakwanisa kungoti inini ndarovana nemunhu ndichipedza kurovana nemunhu ndoenda kunozvisungirira vanoti akarohwa kanozvisungirira nokuti ndizvanga zviri paground dzimweni dzenguva nguva yakaita sei yanga yakwana. Ya pakaipa Zimbabwe muri kuchinzwa ire chiri kubva kumarondera icho zvikanzi vanhu zivai Mwari zvandakaita zvakwana. Hey! Zvinorevei 0713938538 0713938538 12 minutes inyaya nchapinda pamacheke pandiro chivedzera kuti mamacheke ndopedzisa zvangu nechizukuru chacho chepagokwe muri yeZimbabwe paka macheke chako macheke chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe yaendoda kutaura pana pakatika kumacheke muri yeZimbabwe inyaya yakamira sezvizvi kutaura kuno kwandiri kuti muri yeZimbabwe pane murume anga achigara nemukadzi wake vari mukati menzvimbo yekumacheke pane rimwe plaza vari mukati mekugara kudaro havana kumbogara vaita vana vese mukadzi anga nevana vake vaviri murume anga nevana vake vaviri bati vachigara vese vari ipapo asi imba idzi mamirirwa dzakaita dzanga dziri dzimba dzine marumu anokwenda kuita maviri asi maruo mikova yacho yainge isingapindane rumu imwe nemwe yapinda nomukova wayo murume airaramba nemukadzi wake mukati mebedroom yake zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti nezuro kusora zuro usiku vakanetsera nemukadzi nemurume vari mumba imomo hapana kadzi vachikonzero vana ndo vakanzwa kangenika nezikoko murume kusvika adzipa mukadzi achibva afa kudaro ndokumufukidza neblanketi amufukidza neblanketi ndokubva aisa moto mumba imomo mumba makatsva zvakava zviri mukati memba imomo zvakabva zvatsva zvese vana vakatozonzwa hiti kubudikidza nemudhuri kuti kuseriko kune moto uri kubuda ndobva vabuda panze pavakabuda panze kudaro achibva tora kia door ranga riri mukati mekutsva ndokupa vana makii ndokumbomira kuri kumapasi 12 dzeusiku vana vakashivedza vanhu kudaro vanhu vakatya vachikabuda usiku vachibva vambomira kumapasi 5 ndopakasvika vanhu nguva yakasvika kumapasi 5 vanhu kuseni iye akambenge aripo ipapo ndokubva angozobuda haana kutowanikwa achibva tozowanika kune imwe nzvimbo but vanhu vakamuona kune imwe nzvimbo vaisaziva kuti ari kuita sei kuti ari kubatira muri yeZimbabwe nezuro ndopakazotakura mutumbi but mutumbi pakatakura muri yeZimbabwe wanga wasara mabhonzo chete nedzimwe nyama dzaitoverenga kuti iyi nyama yasara apa nokuda kuti moto hauna kuzosvika but nguva yacho akabva kia achibva apisa moto mushure mekunetsana nemukadzi zvisina anoziva varumba mavo ende paakabvisa pakatooneka kuti blanketi raitonyeka moto richiratidza kuti ndoranga rakafuka munhu moto uchitsva moto uchipfuta kureva kuti murume uyu akapisa mukadzi achibvaruwa pasi asi chazvinoita kuti vanhu vagoziva simba rekuti murume uyu ndiye akaita zvinhu izvi iye akabvaruwa pasi akabva atiza ndokubva akiya achibva asiya pa vana vakezi. Baba Isabel, muri kuti murume uyu nemudzimai uyu vanga vasina mhuri vamwe chete? Yes, but murume anga nevana 2 mukadzi ane vana 2 vanga vane nguva yakareba sei vachigara vanga kutosvika zvikuti vangadarika gore vari vese saka vakanetsana. Yes, murume achibva ari funziro rakauraya mudzimai achibva amufukidza blanket ndokubva apisa achibva kia do ndokupa vana makii vana vakapuwa makizi vana vanhu vemudzimai kuti wemurume pavana akangoti shoko kuti vakapa vana makii pavana anga ari pachibva kugamuchira makizi vana ndiwo vakwanisa kushedzera vanhu pakushedzera kwakaita vanhu vakatosvika iye pakasvika vanhu anga achitoripo but nguva yekuti vanhu vari kuzama kuti chii chiri kuitika ndobva angoti verere ndobva atorwa pasi achibva atoteza taura kuno kwatiri kuita mutumbi wakatorwa nemapurisa but iye ari muchibage haasi kuonekwa kwaari haasi kuzikana kuti ari kope
chimuzukuru chenyaya mukoma KB pane nyaya yakaitika mukati menzvimbo yegokwe. Kuna baba vakaita barika nokuita madzimai maviri vachibva vaita vana kuenda kuita ivo vapfumba mekenda kuti 9 pachishona vaita vana 9 ava vanasikana ndivo vashanu 5 mukadzi varume 4 but pavakomana 4 apa vese vanhu ava mukadzi mudiki akarova pasi akatiza akabva pambapa ndokusiya vana vachigara nemurume nemumwe mukadzi mukuru ipapo vagara kudaro mukoma KB vana ava vese pamazera aveyo vave mazera ekuroora nekuroorwa hapana ari pasi pe 25 years zvadaro inzwai mhuri yeZimbabwe hapana ari pasi pe 20 years right vana ava vagara kudaro mukomana inove number 3 pakuzvarwa kwavo vese ndiye munhu 1 akakwanisa kuroora vamwe vese havana kuroora nekuroorwa kumitisa nokumitiswa vachigara futi pamba ipapo zvokuti vakomana vanogara pamba apa vanogara murumu 1 varipo 3 kudaro vasikana vanogara murumu 1 varipo 5 vane vana vanogara nevana vavo imomo kuvakomana kune vakona uko kunoti vanogara vakawanda vari mumarumu but vamwe ava vari kuita tsika yokuti iwo uyo ane mari uyo anoshedza vamwe achivaudza kuti ndine basa rakati uya muite zvakati ndichikupai mari kana ndikutengerawo chikafu nokuti hamuna kumabasa kwamunoenda amai vanogara vanika kuti tukurwa vainaro kuvana vari pamba kuti hamudi kuvaka hamudi kuenda kumabasa but vane ukama nekuchedzera nemwanakomana nomandiani mabhizinesi nokuti ndiye breadwinner wepamba baba vepamba apa vapenyu varipo but baba ava vakatanga urwere hwekusaona 1 2 vachibvazvasitika kurwara nenjere vanotogara vakatosungwa gumbo vakasungirirwa kunzi vasaende kumwe nekuti vakaenda havadzoki vana ava vakatanga kumboita sei vari kufamba kuenda kuchechi vakati muri kuona here zvikuitika wai tisingabati chinongana kuita sei kwakabva kwaitika rufu kunzvimbo yeHarare ivo vari kugokwe 1 murandakadzi ndibhururu wake munhu akaita accident achibva kunzvimbo yeEmbrace kudzokera mukati meguta reHarare vanhu hama dziriwo dzikatizo tiri kuenda kunochema mumwe wedu iye achibva anzi pindawo mumota iri kuenda mune vamwe panga pasina chaibhadhira chikonzero mota yaitakura vanhu ikabva yasvika ndokubva ajambirawo mumota yaita sei yaitakura vanhu ndobva apinda auya ari kurufu ndoi pakaseka nemwe munhu kurufu zvikanzi iwe kandika kutarisa uri mukadzi akasvika but ndiri kunzwa tsitsi hakuna munhu ari kutambura senge iwewe vanhu vari kukuona zvako but iwe ndiwe munhu ari kutambura zviya zvekutambura zviya kubva panyika nepamweya zvese hauna zororo asi hausi wega ndiri kuona muri kushandiswa but muri kushandiswa nehama but pane munhu ari pakati penyu anoshandisana nehama ikukubatsirana kukushandisai but hamumufungidzire chikonzero munhu iyeye munototi kana iyeye akaparara nesu taparara asi ndeumwe wevamwe ari kubatsirana but chiita sei zvikanzi ndanzwa tsitsi handiri kuti mundibhadhare zvandiri kukupa izvi svikaudze hama dzako mukone zvandichakuudza zvese asi usaudza hanzvadzi yako kuti ine mari nemabhizinesi usaudza amai vako but vamwe vese vaudzi ndobvapiwa zvakapiwa zvikanzi vedu wei kwanzi dambudziko ratiinaro iyi tinogona kuzvionera nemaziso edu but tiita zvakati but pane andiudza kuti musaudza nhengi nanhengi kwanzi ubu akati ini ndoenda kuchechi unenge uri raitiwi kwandoenda kuchechi ndakambosangana nazvo uyezve vanhu vandakanzichenjerera ndivava wanzisaudza vamwe vakati haiwa mani because vamwe vachivatiwa marombe vanoruvatumbwa vachiita sei zvikanzi tanzi kana taita zvinhu izvi nhasi tisarara tichazorara kubva na1 zichienda kumberi but tisarara ndokubva vapiwa zvinhu vapiwa mukoma KB kwanzi vakararawo nemumba vakakiwa kwanzi vakangoerekana mai vavo vapinda nezen'e ranga rine marasha mumba makakiwa havatozivi tokapinda sei kwanzi vakakwenyera vakati zvamuri kuona musatauri nyararai meze kwai vachibva pinda nezen'e ranga rine marasha ndobva vaisa mushonga ndokuita utsi kwai vachideketera nemazita evana moyosikana muyemwe vese vachibva vabuda imomo vakanopinda murume vakomana vachibva vanodeketera vaivaona havana mbutaura mangwana kusina vachibva vanyarana ndokubva vafonera munhu zvikanzi ndo zvataona zvikanzi right mune zvimwe zvishoma here zvamakasara nazvo pane zvandikakupai zvikanzi yes zvikanzi haiwa ndiri kuona sezvishoma gaba randikakupirai zvikanzi zvitakarasa zvikanzi enda munotora dirai mvura imomo mvura iyoyo mese gezai chirarai kwasi pakasangana kuHarare akabvunzwa kunzi mai vako iwewe vanogezera kupi zvikanzi ndeimwe nyaya yatori nayo izvizvo isu hatitamboona mai vedu vachigeza but mai vedu havana utsvina varisimachena asi pavanogezera asati ambovaona chero tikanzi masikati kwetika zvakati vanotongoti kungopinda mumba kwakutochinja but pavanogezera hatipaone zvikanzi right
itai futi zvandakakuudzai gezai mvura iyi kwai vachibva vageza usiku 3 minutes to 1 vakanzwa mota iri kutinhira but mazuva ese yaratidza kuti mota yasvika pamba vaizoona matsimba ekuti mota yakasvika ende vatoudzwa kuti wai muchirarisa imi mota yemukoma wenyu yakasvika pana panezuro but vaisainzwa vachibva vanzi rarai 3 minutes to 1 mota ichibva vaizwa mota iri kusvika vadongorere pamawindo vakaona imota yehanzvadzi yavo vachibva tsikira mashira achibvarara hanzvadzi iya ine mari iya kwai ichibva yasvika ikatonoka mudhorani akwanzi asati vatonoka mama vangu atobuda panze mama achibuda panze kwanzi akazouya akabata chizenge chine marasha iya hanzvadzi iyai ndobva yapinda mumba mevasikana kwai ichibva yapinda ikatanga kudeketera vachibva vaenda mumba mevasikana achibva adeketera vachibva varamba vakanyarara kudaro kwai vachibva vapinda mubedroom kwanzi vanambokeya doo zvekungovhara zviya mvura vachibva vatopinda mumabhavhu maumba vachibva vatongekwa kwanzi vanotogezera muzibhavhu 1 vari vese amai nemwana kwanzi vachibva vaende pahwindo kunodongorera vachitoonana vachitokweshena kumusana vachitogezana zviya zvekuti kana muchigezesa mwana munomugezesa kubva kumusoro kusvika panze mumutendeudza mumugezesa ndo zvaitiwa mwanakomana mwana apedza kudaro atanga kugezesawo mai vake achivapinzwa nzizo right kana madaro manyatsonzwisisa kuti vanhu vari kugeza vese svikai mupushe doo mobva mapinda mese makabatawo nematochi enyu mobva masvika mobva mamira musataure nemunhu ende musamire maminitsi anodarika kuita 5 makambira vachibva vapinda vachibva vamira vakabata malaisi avo kwanzi vanhu vakapererwa vakamira hapana akagara pasi nekuti 1 ndiyagezisa umwe vakamira vakadaro matochi evana vakamira uko vakamira uko vamwe vanga vakanata kumasio kwevamwe vamwe vakanata masio evamwe zvinoita kuti ivo vanyatsoona kuti vanhu vapinda munomo ndivanani vachibva vamira vachingopedza kupanana saini kuti maminitsi anokwana vachibva vabuda vachibva vapinda mudzimba dzavo vachibva varara mangwana zvinhu zvakaitika musi wa14 July vachibuda vachienda kunorara mudzimba dzavo mangwana makusena amai havana kuonekwa pamba mama havana kuonekwa pamba kubva musi wa14 kusvika nhasi amai havana kuonekwa ndobva pazobuda mashoko ekuti shopu yemukomana yatsva zuva rakatsva shopu yemwana mukomana mwana mukomana iyeye ane shopu yakatsva mwana wake ari grade 3 achibva anzi atsva nemoto achidziya moto hembe dzake dzabatira moto achibva atsva mwana neshopu zvakabva zvatsva uyezve iye akuti kana achifamba nemotokari yake haachadhiraivhi anotsvaga munhu anomudhiraivha omudhiraivha saka nezuro ndo paakaenda paakaudza vana mai vake kuti vana mai vangu ndiri kukumbira kuti musi wesvondo timbogara timbotaura zveupenyu tese ndobva vafonera munhu uya kuti auya kwatiri haasi kutora nyaya kuti takaona vachigeza ataura kuti toda kumbogara pasi timbotaura nyaya ndokubva vanze hamufaniri kupiwa zuva rekuti musi wakati munogadzirwa imimi zuva raari kutaura iroro bvumai asi musazodii musaende then muchibveko kuti paanouya kuzobvunza kuti matirasisa zuva mobva vati musi wakati ndo patine nguva kana mukamuudza kuti musi wechipiri musi wemande mobva mamuti mukoma mune time here pane varida kufamba mangwana izvi zvingatiti nyaya pano asi musati maita izvozvo tangai makwira muuye kuno kumubatsiri mubatsiri akabva avati inini ndanzwa tsitsi handina mari yandiri kukubhadharisai ndoda kungokubatsirai so inzwai pave nenyaya yezimbabwe vana vari kushaya mari yekukwira kubva kugokwe kuenda kuharare kuti vanoona mubatsiri amai kubva musi waonekwa vachigeza nemwana havasi kuwanika pavari ende vakanzi musi vatsvake don't worry very safe aiwe pakapinda amai nemwana vakabata zenge yes mumba inorara vanasikana nemumba inorara vanakomana ichokwadi havana kuzoona here kuti vana ava havana kurara havana kuzoona nokuti ivatira kuti pavanopinda imo mukwanzi vari zvavanotaka kuita vanhu vobatwa nemadzikirira right ndo zvavakataka kusitwa izvo zvikanzi aiwa no problem ndaona zuva rega rega rakasikwa namwari munotoona mavhiri emota asi munozoudzwa kuti munorarisa imimi mukoma wenyu akauya ndo pakativigira izvo ndo nguva inouya mwanakomana ndo nguva yavo yokugeza vanogeza ndosaka amai vaisaonekwa nguva yokugeza vanogeza usiku nemwanakomana wavo uyu saka ndopane mishonga nemhiko yekukanganisa vamwe vana vese hapana anoroora kana kuroorwa iyeye 1 ega yeye uyezve baba vakataka kuti vachirwere chokuti vasaone havaone vakaendeswa chipatara zvikashaya basa iko zvinozvi vakati singa kuroora nenjere kungoita senge munhu anobuda masiro rese vanotozi kuti vakabuda havadzoke vanotosungwa netambo yekunzi vangogara vari pamba
ya zvakaoma. Saka izvezvi vana vagara pasi vawana mubatsiri zvese vaona, asi kuti vachiwana mari yekukwira kuenda kuya kwavakatanga kubatsirwa nenzira yekuti izvo ndaona muri kutambura hapachisina, vari kutotsvaga mari yebhazi yekubva kuHarare kuenda nekudzoka aisi kuwanika. Apo mubatsira kuti kubatsira chi mari. Vana vangani vari kushungurudzwa? Right, vana vese vakazvarwa varipo 9 vari vana vemadzimai maviri. 1 ndiye akaita mabusiness oyo, vamwe vasara vese 8. Right, uyu 1 uyu mwana wamai vake, mwana wamai vekutanga ndo amai vake vari kutofamba nawo, ndaamai vake vanogesa nawo. Ko mainini ava vari ku mainini vakangobuda vachibwene pavakabuda murume asati akurwara kwaye vakangoshedzera kuti inini pana pandikwanise ndokungobuda ndokurwa pasi. ya zvakaoma. Saka nyaya yaunzwa nani? Nyaya yaunzwa nababa mukuru anove mukoma wababa ava vari kurwara pamba nokuti vana vakazoenda kuhama dzababa dzikuti ndo zvatisangana nazvo izvi zvamuri kuona ndichitambura izvi, asi izvezvi ndo zviripo. Regai tizonzwa kakuti kudare vanoti kudini chirongwa chinopozvongora segment inochikosorwa nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Flows ichiuya kuHarare kana kuti vanongotumira 1 mumiririri. Kwanzi muri iyi ngaiuye. Kwanzi ndoda kukubatsirai. Inini handina chandiri kubvisa because mwana mumwe nemumwe ane zvaari zvaakaitwa. Saka ndoda kukubatsirai for free. But chimimi chikungokwira kuya kupi kuHarare. Mari yekubatsirwa hamuna, but ndanzwa tsitsi. Ya pakaipa. Alright, regai pari zvino nditendereka muri yeZimbabwe ndisati kandatora kanhare dzenyu tinzwe kuti munoti kudini kuburikidza kane ichi chekumarondera pamwe chete nechokupi baba Isabel Rusape ndizvo marondera macheke negokwe. Rega tinzwe kuti vanoti kudini gai vanhu vanogona kukubatsirai. Ichokwadi mukoma KB ndokuti kana usina munhu unokwanisa kutaura naye ndo paunopererwa. Kupererwa ndo paunopedza upenyu hwavanhu kana kupedza upenzi hwako. Vanhu mune vanhu vakawana togara ndakataura, kune mapastors chero vasiri kuchechi kwenyu, kune nzvimbo mamunogara mune masambuko, mune makansera, mune vanhu vanozvigaro. Kana hama iri pedyo kana sahwira wako ukangosvika uchishiya nomwe munhu nyaya, hakuna munhu anokwanisa kukuudza kuti nokuda kwaizvozvo uraya munhu. Hakuna. Unobatsirikana. Mutoro unenge wakatakura unenge wamushoma. Nokuti kana uri wega pfungwa dzinowanda tinotenda wamuka seko Maximo Manjenjenje hanzi ndakachibata chemoti aigesesa mwana komana wakura sei makore awanda kuzopiwa mukoma kipani mukomana ane 27 years ane muri atori ne vana 3 ane vana 3 saka ndipo enda unogesesa utogesena zvese kuti imboti yaika video kana kuti muchiona amai vachigesa mwana wavo iye mwana usengogesa waba unoiswa kasika kumusoro mvura inotangira pamusoro ichidzika maoko anotevera ukaenda mvura amai then mwana apedza kugeseswa oendewo kuna amai otangirawo pamusoro mvura ichidzika achidzikawo achikurukuta ndozoti pane vanhu vari kutsvaga masafety shoe ichoda kupfekwa nebhutsu chaidzo bhutsu dzine simbi dzekuhondo nembwa. Yes, mukavimbisa muri yeZimbabwe kuti muchaitsudzura nhasi yakafamba sei muchidimbo mukoma KB. Nyaya handisati ndaipedza pane pandiri kuda chikonzero panenge pane kutaura nekusanzusana ndakakwanisa kutaura nemubereki anove baba vemwana ende mashoko anga ari mukati mekutaura handisati ndamapedza panguva yatakataura sezvo mwana anga achinzi akuendeswa kupostmortem ende vakaona peke inorwadza aitarisi pamutemo aitotendere kunzi inge ichiposwa nokuti inorwadza, asi matauriro andiri kuita ndeyekuti mwana uyu mukati mechidimbo akabva kuchikoro, amai vake vanga vasima mukati menzvimbo yaanogara, vanga vari mukati meguta reHarare kunova ndiko kunosenza baba vachona. Baba vauya kuno kwanoti mwana baba vanoti mwana akati mama ndokumira munditengere bhegi kuchikoro. Akasara aine hama kana kuti vamwe vana vekuchikoro vamwe vana vanogara navo. Achidzokera kumba mwana akasvika akabvisa uniform yake akaenda kuground kwaitamba vamwe vana nebhora. Achibva aenda ikoko. Asi padhuze apa pane imbwa dziripo vachitaura vanoti ivo imbwa idzi dzinozivikanwa nekuti kana dzikaruma kunyange iri mbudzi dzinotodya imbwa ichipera. Saka dzinogara dzakavharirwa kudaro dzakazovhurirwa. Inzwai Zimbabwe ndichitaura nababa vemwana. Baba vemwana vanoti izvo musukuru wepamba akanovhurira imbwa idzi mukuwasha kuna baba ava. Imbwa idzi dzakavhurwa nemukuwasha dzikanoruma tesvara. Vane ukama kumunhu akavhura
anogara kana kuti anoshandira kana kuti ihama yekumba kwanga kunembwa kwavari iwo mukuhasha vanoti akatotaura kuti chokwadi ndindavhurira imbwa idzi but pandavhurira imbwa idzi ndanga ndichiti mune mbudzi dzanga dzapinda munomu dzimhanye dzidzingirire mbudzi idzi saka padzakavhurirwa dzakabva dzabuda ndokunodarika nepana vana vaitamba bhora vana pavakatiza uyu mwana ndiye akazotokupedzesera ndobva arumwa nembwa imbwa dzikadhonzera mwana uyu magumtree dzikanomuruma but mwana uyu akatsekwa kubva pasi 2 dzemasikati kunosvika zuva raviri vana vakaona imbwa idzi ndokunosvika achidoudza vabereki vachibva vanyarara nokuti vaifungidzira hapana zvaitika mwana akatsvaga kusvika mausiku kusvika vanhu vakawanda vakuti ngatitsvagei mwana umwe mwana ndiye akati ndamuona achimarwa nembwa vanhu pavakashiyana kuti vatsvage tsvaka vari mukati mekutsvaga ndo pavakanzwa madzimai angapinda mukati megamtree vachiridza mheri vari ikoko vakati vanhu vachimeiko vanhu pavakamhanya ikoko vari kunoona mwana akarumwa akaparara pakashevedzwa mapurisa mhuri yezimbabwe mapurisa akauya usiku vachiuya usiku vari panzvimbo pasini ipapo imbwa idzodzo dzakadzoka zvakare usiku dzikatoti tibone matombo kusvikira mapurisa nevamwe vanhu vabvunza kuti tiri kukumbira kusvika pambapa but tiri kusvika vachifona nokuti imbwa dzedzi vasvika ndichiuya izvenyu ndadzifarira imbwa idzi ingani vanoti imbwa idzi dzaive 4 rudzi rupi rwembwa vari kuti imbwa idzi vari kufunga kuti vanofungidzira vanhu vari kuti kwanzi isusu hatizivi marudzi edzimba but vari kufungidzira kuti imbwa idzi dzine rudzi rwemapitbull ndidzoka imbwa dziri kukonzeresa ndio imbwa dziri kukonzeresa makawanda imbwa dzakafanana nedzidzi dzakonzeresa so imbwa idzi padzikaruma vanhu dzakatomudhonza kuenda naye munodziziva imbwa dzedze dzikabata hadziregedzi ya zvakaoma regai tizonzwa akawadiwa vateereri kuti vanoti kudini ndechekupi ichi kudare ndio ya nematambudziko mwana akatoshaya vanhu vakaenda pasini vachinomuona mwana yeye vakatanga kutochema ndo vakatozoti sezvo tati vanhu ngatitsvagei mwana pavakachema ndo pakanzwika nevamwe kuti kuva muwedu vari kucheba uko kunei vachinosvika vachinoona pasini mwana akatodamburwa mwana akakanganiswa ya zvakaoma baba vake saizvozvo senhasi hama nevamwe ndorototasa vakatokundikana kutarisa ende amai vachiudzwa nyaya vari kuharare vakati imbwa idzodzo ndinodziziva kana dzabata kunyange dziri mbudzi dzinotodya ichipera kana muchiti mwana wangu ari kunzi akarumwa nembwa idzi mwana wangu akatofa vakatanga kutochema vari kukati meguta reharare vasati vaenda kumusha titenderei parizvo timbopinda muchitoro 0713938538 paita munango pantedwe halo paNational FM radio halo yebo zviriseko KD muche ndeipi ndiraiti mushonga here zvinotyisa izvi amai kugezesa mwana kugezesa amai handatya ndinonzi mosimudzukira kuno kuBeatrice kuri sei kuBeatrice hatinotamba saka vana voita seya vakanzi ngavauye nemubatsiri ngavaende vashoma vanongonopa chichemo wongopa chichemo vana vabatsirike please pakaipe ngoti turu